Mamuka seiko vana veZimbabwe. Ini ndinoitwa General Stole, one of the youth vanotenda kuti nyika yeZimbabwe inyika yakakomborerwa. Mwari ngavarambe vachikuitirai zvakanaka kwese kwamuri, nekuti mumatambudziko enyika atakatarisana nawo akonzera kuti vamwe vana havachakwanise kuenda kuchikoro, akonzera kuti hatichina chipatara chatinopinda tichiwana a decent service zvine a reasonable price. Zvakonzera kuti vazhinji vedu takaungana mumatowns tichigara mumikuku nemaback rooms. Zvakonzera zvakare kuti ane imba mutown haachagone kugara imomo nekuti akusarudza kunogara kumusha kuti imba yake iri mutown ive a source of living. Tiri pamatambudziko akadaro, sevana veZimbabwe hatina kuluza unhu. Nyika yedu yakatarisana nematambudziko, matambudziko anokonzerwa nevanhu. Takambotaura tikati kana vechidiki vakasasimuka to rescue the country, tinenge tisina tarisiro yeramangwana. Ndava panofanirwa kuita inonzi divine handover pakutungamirira nyika, nekuti every generation serves a purpose. Ndosaka ndichiti mukuvaka nyika hatigone kuita equation ino excluda vakarwira nyika pahondo yerusununguko. Asiwo vakarwira nyika pahondo yerusununguko havagoni kugadzira the future vasina kuincluda the young generation. Ndava nguva nemisi zvinofamba zvichisiyana. Chamunofanirwa kuunderstanda ndechekuti Mwari vakatiitira nyasha, tikaona vatungamiriri vanobvisa mentality yekuvaka mhuri vachishandisa nyika, tichaita upenyu huri nani. Matambudziko atakatarisana nawo muZimbabwe ndeyekuti we have got greedy and corrupt leaders. Asi tiri ma-corrupt leaders vakamira pamusuwo we-revolution. Ndava the liberation war served a purpose to give us freedom. But total liberation inongouya chete kana tava ne-freedom on the expression of our dignity. Tava ne-freedom of speech, freedom of self-governance, and freedom of expression. Inova iri iyo yekuti kana tikazotaura nenyaya yeZimbabwe nhasi, zvinhu izvozvo hatina. Asi zvese izvi kudai tikanzi tinazvo, hakuna total freedom kana tisina economic freedom. Sekusungwa kwatanga takaita nengetane mukutongwa nevapambe pfumi, chikuru chavakange vachida ndechekusenzesa upfumi hwenyika. Varwi verusununguko vachinorwa nyika, vachinorwira nyika musango, vakange vakatarisira kuti upfumi hwenyika husenzere nyika. Nekuda kwekuti isusu kana tikasawana simba pamusoro peupfumi hwatiinahwo, kuti hubatane nesimba ratiinaro mukuzvitonga, hatina inonzi total freedom.
asi taita dambudziko nekuti pakurwa hondo yerusununguko kuti tiwane kuzvitonga kuzere, takaita vamwe vakazviti tinonzi nationalists vakatora chimurenga kuchisa maoko avo. Ndokuti tipei simba rekuzvitonga, asi ticharamba takakupai simba rekutonga upfumi hwedu. Ndosaka muchiti mukatarisa nhasi matambudziko anotarisana neZimbabwe ndo matambudziko ari kutarisana neGhana. Matambudziko ari kutarisana neZimbabwe ndo matambudziko ari kutarisana neMozambique. Matambudziko ari kutarisana neZimbabwe ndo akabata the whole African continent. Taita vanhu vari kushanda vari mune zvematongerwo enyika vova an excessive wealth people, nekuti vari kushanda nevanhu vakange vakatipamba. Handidi kuvanzira vana veZimbabwe kuti chakakonzera kuti tipambwe munyika upfumi hwedu hwaidiwa kuti vabudise upfumi ihwohwo vachienda kunovaka upfumi hwavo kunyika dzavo. Kudai akanga isiri nyaya ye-exploiting our minerals and resources to siphon it to go and stimulate their economy in their countries, taisava nekupambwa. Saka dambudziko ratatarisana naro nderekuti vakarwa hondo yerusununguko vagara pamusuwo yokusununguka kwevana veZimbabwe economically. Vagadzira a smart colonization inotengesa upfumi hwenyika kuvapambe pfumi vachishandisa vashoma. Taita national transactions ari kuitwa in the individual pockets. Asi nekuda kwekuti vari kuziva kuti zvatiri kuita izvi tiri kubira nyika, they don't have confidence yekuti vatore upfumi hwavanoba vachiinvesta munyika yavari kubira. Ndava vanozviziva kuti once the revolution is activated we are going to forfeit it. But totora upfumi hwavari kuisa zvakare kunze kwenyika kune macolonial masters avo, ndava zvava pachena kuti the government iri kuoperata mu Africa iri kuoperata under the colonial obligation, but macolonial masters avo anovasenzesera chisimba chekuti tinokufrizira maaccounts nema-assets kana ukasaita ma-policies atinenge tichiti advocate for them sewe uri mutungamiriri wenyika. If you don't advocate for the policies which we tell you to advocate for, we are going to forfeit your wealth. Ndo saka tiine vatungamiriri venyika who can advocate for gayism and lesbianism. Iye asingadi kuti mwana wake mukomana arorwe nomwe mukomana. But they will say we need to have freedom of gender. Ndo zvakaita nyika yedu. Vanhu ivavo ndo vari kusenza neyatinoti the cartel system inosimudzira vashoma vatakuti the elite today. Havana chavainacho nekuti nyika yedu inobudisa minerals through companies anenge akabva kunze kwenyika. Chatino benefita it's 14% inobhadharwa setax yopinda muhomwe yenyika. Pa 14% iyoyo kana yapinda muhomwe yenyika iri kunobuda zvakare through inflated invoice ari kupihwa atinoti isusu ma so called businessmen vama kuti zvigananda nhasi. Hakuna nyika inogona kusustain generation ichidependa
on the 14% inouya nemchina aregister company kuzim companies. Zvese izvi zvichiitika mari iri kupinda muhomwe vashoma. The political matrix yavamo yaye kuprotecta power kuti ndigare ndiri musimba rekutonga nyika. Kuti ndive ndini the front man. Tichirwira ka 14% kari kupinda munyika. 86% iri kuenda kunze kwenyika. Saka kuba kwese kuri kuitika munyika kuri kuitwa pa 14%. Kana young generation takusimuka tichiti commercialize the government so that you do the direct transaction pama minerals edu. Imimi muve ndimi vatengesi. Mogadzira ma processing factories kuti tibudise ma well polished and well cut diamonds munyika. Nekuti zvine value than kutengesa the raw materials dzichienda dzisina kuitwa. Asi kana kwakuuya watch yagadzirwa ne diamond rabuda munyika medu. Watch yemwana inopfuura 100 grams dze gold ramatengesa. Kana taakuti pasi nazvo voti mupanduke. Matambudziko eZimbabwe mahombe. Nasi uno youth yedu yasimuka isina ruzivo. Vari kuchisoja vanozviziva kuti an armed soldier without knowledge is a potential criminal. The energy is in the young generation. Today, tine nyika isina mabasa. 95% of youth is unemployed. 98% yechikafu chatinodya is an import. Hatikwanise kana kuita hurumende inogadzira at least domestic production kuti ingoseva domestic consumption. Making sure kuti blanket rinogadzirwa muZimbabwe rinofukwa nemwana wemuZimbabwe. Futa rinodyiwa muZimbabwe rinogadzirwa muZimbabwe. Upfu hunogadzirwa muZimbabwe hunodyiwa nemwana wemuZimbabwe. Hembe inopfekwa nemwana wemuZimbabwe inogadzirwa muZimbabwe. Hatina. Varimi vedu vanorima donje vanoshandira pasina. Achibva kunotengesa donje mari yaatengesa iyoyo haichatenge. Anogona ngosvika yakachinjwa unzi haachatoshande mabhondi. Kwave nerinonzi zigi. Akanga akatengesa last year anongodzwa uzi aiwa hakuchashande bearer check. Kwave nerinonzi bond note. Chris Mtsvangu anenge achitaura kuti we are the fastest growing economy in the SADC region. Nyika isina bank rino-operator richishandisa ma-transactions aro ne-local currency. Hakuna ATM throughout Zimbabwe inobudisa bond note. I challenge the government to tell me if there's one. Mwana ari kwachenda mbuya izvezvi kana kunana tamba ndai pasi apo vana muzarabani ukamutora kumuisa pa ATM hazive kuti inopareta sei.
but inyika iri kutongwa. Toti ngatitambe politics yotongwa ne-state capture. The judicial system inoperate under political influence. Ari kubira nyika ane political immunity. But munhu ari kuprotesta achiti nyika ngaiite zvakanaka. Inini I don't subscribe to my protest ari prisoners. Anenge achiti tinongofocus ari ngativhise nhingi, because ndinotenda kuti maZimbabweans we are using too much emotions, but matambudziko eZimbabwe can never be personalized. We need to deal with the system, and that system, it must be done of the system overhaul, politically so. Kana tikasasimuka se-youth totanga kunzwisisa the relationship between the trade and the political relationship, hakuna kwatinoenda. Unoita munhu akaba 6 kgs of gold onzi is acquitted, but munhu akaprotesta asina futi anoiswa parimandi. Ndiyo nyika yatiri kurarama. But ndichitaura zvinhu izvi, simba rinoiswa mumaoko emunhu naMwari, uye Mwari havapindire kana uchiri abuse. Nyika yedu ine 50% brain drain. Aachiever mune vechidiki ndeawana visa rekubuda kunze. Every energetic young generation is looking for an opportunity to go abroad. Izvezvi we have got a crisis. Ma-professionals edu, including vari mu-judiciary system chaivo. We are not talking of the engineers. Vanhu vanoita kuti nyika ifambe. Hakuna anoda kushanda muZimbabwe. Now tasvika pa-business sector chaiyo. Wese munhu ari well-oiled financially, kana asingori politically connected, sana Chivayo, vana Tagwirei, hapana anoda kuoparata business rake riri munyika. Wese anotobuda kunze kunotsvaga the better opportunities. The revenue iri kupinzwa nevana vari kunze today yakapfuura the revenue iri kuitwa ne-local production. But nyika yedu inenge ine munhu anenge achiti brick by brick. Why are we not addressing these issues? Tikasvika pa level yatinenge takuti let us use the political system to change the situation. Unoita vamwe vanopusha the only regime change agenda, voti nyika ngaimire inozofamba tapinda. We don't even have an active political system inobvumira in opposition. Vacho vari kujoina opposition, they want things to be wrong as they are, kuti vawane chekutengesa hope kuvana veZimbabwe. Vowana a political relevance vachinoimerchandise, vopiwa mari. Sonzi trust the process. Asi tine chipatara chisingakwanisa kupa a paracetamol kumwana.
tine chipatara chisingakwanise kuita at least the first stage yekubatsira munhu ane cancer. Madzimai anongofa vari mumaternity ward. It's not about nyika kutadza kuwana mari. If you can see my budgets and approve your Ministry of Finance achinosettle my bills inflated invoices, you come to realize kuti hakuna kwatiri kuenda. Regai ntaure nyaya dzerevolution dziri kutaurwa. Ngatiregedze kungofarira kutaura chirungu. Nekuti zvinotengesa a wrong hope kuvana veZimbabwe. Nasi uno tiri kunzi kune revolution iri kugadzirwa. Masoja achanga achipindira munhau yacho. Imimi ku Ministry of Defense, you need to be clear. Number 2, President Mnangagwa and General Chiwenga, you need to come clean. Matambudziko amuri kukonzera muZimbabwe, matambudziko achava generational. ZANU-PF is in power and you are protecting power. Asiregai ndikuudze kuti nenyasha dzaMwari, misodzi yevanhu vari kuchema, neropa revanhu vari kufa, richauya pamusoro penyu muri vaviri. Maka trigger the political system protector power to such a point yokuti there is massive killing in the country. Nevana venyu ava vamunenge muchisiya vachitora mutoriro. Haana kana pekugara, haana basa raanoshanda, haana kana capacity yekuchengeta mubereki. As a young generation, anongoti akabata mutoriro nesikadi, zvinhu zvatomuitira. Ndo vari kutumwa vachinobaya vanhu, achishandira $15 yavanotsvagwa vari 20 to be a terrorizing group, poshanda $300 inobudiswa naminister kunonyararidza vanhu vari kucommunicate matambudziko. Tino machakairewo zoti ndakaendesa hama yangu kuchipatara ndanga ndisingazive ndo zvazvanga zviri. Munozviziva sei nekuda kwokuti vakataura vari kunyararidzwa? I'm proud of South Africa. General Nhlanhla Mkhwanazi from police, provincial commissioner, he is whistleblowing the corruption include my politicians. Isu kwedu hazvigonekitika. Hakuna munhu ari kufira munyika make. I can even prophesy nasi 95% of the so-called politicians vari kurana nyika izvezvizvi. Mese kana mukapera urwara hapana anofira munyika imomo. Ndava munobuda kunotsvaga ma-political favors kuti murapwe kunze kwenyika. Ndosaka the founding father vanga vari predecessor wenyu vakafira kuSingapore. Kana wamakapiwa wekuvaka nyika mukasaushandisa, history is going to judge your generation.
I said I'm an upcoming young politician. I don't believe in the narrative of the regime change agenda iri kupushwa ne-present opposition iripo. Mukavhara musuwo yekuvapa mari kuti vatengese relevance yavainayo kwamuri kuti murambe muchiwana mukana wekutonga, muchaona kuti vanhu ivava vachakuchinjirai. Ngativakei political opposition inoisa a stable competition of ideas towards the development of the country, operate on the principles, the unity, accountability, so that we can deliver the freedom to all people and for all people. Hakuna mtungamiriri anofarira nyika agozvirova dundundu kuti ndiri kurana nyika iine imwe mhuri inorara isina kudya, but imwe ichikwanisa kuprovide chikafu chevanhu vese. Kana inosiyana, but social imbalance ine mazera. There must be a rectification on the political approach yamuinayo imimi seZanu PF ne-opposition yenyu. Ndakazitaura kuti the establishment of the opposition yakaitika muZimbabwe was not the initiative yevana veZimbabwe. Ndosaka makaona 2008 takaita ndufu dzakawanda. Ndava vana veZimbabwe havanzwisise kuti chinonzi politics chi. Pamakaita the rising of the strong opposition to oppose and try to sabotage the step of economic recovery amanga maita, ndo yakauya ne-narrative of the regime change agenda. Opposition inosiya mwana weZimbabwe achi-exploitwa nemuChina kukumbira pay yaakasenza okombwa nepfuti. Hatina opposition inosimuka to push the Minister of Labor could take action over this. Ndava yedu opposition inongooneka nguva yemavhoti chete to paint the democracy kuti imimi kana mahwina kana kuti matenga kuhwina kwacho muwane a political relevance ku international community kuti you are a democratic country. MaChina anotora mvura inopisa kunodira mudhamu vouraya fish. Hatina political opposition chero ruling issue a statement to condemn that. Asi tinopasa mabills ekuti there must be a disclosing strategy on the running of finances dziri kuma-NGOs ndava vanogona kuva ma-potential terrorist funders. Ropaswa bill president vosaina. Izvezvi vana vari muZimbabwe vacho vamakapa tsamba dzekuti vaone mamines ekuita chikorokoza havana kana capital yekutenga ma-equipments avanogona kushandisa kuti vamaine gold reZimbabwe. Vanomanya vachitsvaga maChina. Unonzwa kuti tapuwa chakati na zhinji vanenge vakabatana vachichera zvicherwa zvenyika. Ibatai mumamines. Ndava Fidelity inenge ichitomanya ichitsvaga nekudeploya vanhu kuti atobata gold rush ngaatotengesa izvezvi. Ndava black market nayo yakamirawo yakadaro, rinopinda richinoperera kunani. But ndiri kuti inini I am a voice of the little and young generation vano understand. Mwari vakuitirei zvakanaka.